Military attack, Mr. Punchline. Muara paka chamu kafan titi K-Chance, pamwe na John Black. Kuko se pizza nari Zikati uya kuno kwaita chekitari Tikatini Haninga sare macha ndino tochitasa kunge pizza utari Aize Chaneza kumbari Chero parengie kwa mtari Tosimuka kunge hetize murara Mabarari Aikuri kwedu Taiwara wirango mamfunge Aikuri kwedu isumarasa Taiwara wirango mamfunge Aikuri kwedu Taiwara wirango mamfunge Goma inopula Raspaka Taiwara wirango mamfunge Tirira kana ndichitaura nasi paridi munangoti kuningo shaura Pane vaya vaitaura bati vaudze kuti pano vanotsasembaura Andisiwingi bati kuno vanokaura kunge paure Kufamba ndichipaura Panike pazuka vesedo wapfura Vangagone bati hapana nondipfura Nangoma idzi ndavaonesa chitsuku Ndorwirwa kunge amara kumabhuku Andina taimu ndabuda mumabhuku Bati ndava legend fanika tuku Wayewe kuwanza dzungu sametias Vacharidza mere Paya pamaizviti mafadha Taifungitira kuti zvimwe hampere Wese vari kundituka nechemoyo Newe Iwe ufukwanutara iwe Naikuri kwedu Taivara wirango mamfunge Naikuri kwedu isumarasa Taivara wirango mamfunge Naikuri kwedu Taivara wirango mamfunge Goma inopula Raspaka Taivara wirango mamfunge Hello, kuko se pizza nari Zvikati uya kuno kwaita chekitari Tikatini Haninga sare macha ndino tochitasa kunge pizza utari Aize Chaneza kumbari Chero parengie kwa mtari Tosimuka kunge hetize murara Mabarari Naikuri kwedu Taivara wirango mamfunge Naikuri kwedu isumarasa Taivara wirango mamfunge Naikuri kwedu Taivara wirango mamfunge Goma inopula Raspaka Taivara wirango mamfunge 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 More entertainment, like and subscribe at Military Reload. Military Reload is entertainment. Military Reload.